Mugore ra2024 ndaigara kwaJani ndakasungwa pamusoro pekupa vana vadiki nzvimbo yekunge vachiitira chiure. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Ndichikuchingamidzai vadiwa vatariri pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakampurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu chinonzi Home Away from Home, chirongwa chatinouyawo tichisangana nevasungwa vakasiyana siyana majeri muno muZimbabwe, tichitaura navo chida kunzwa kuti inenge iri mhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati meusungwa uyezve nekurarama kwavo vari mukati meusungwa. Ndofunga tichita chirongwa ichi vazhinji mava kunzwisisa kuti tine pfungwa dzataiva nadzo kuti kana munhu ari kujeri haana zvaanenge achiita, but muri kuona vakasiyana siyana vatiri kuona. Vamwe vakutogona kugadzira matombo, vamwe vakugona kusona, vamwe vari kuenda kuchikoro. Saka ndo chirongwa chatinouya nacho zuva nezuva tichikuratidzai Home Away from Home. Saka nhasi ndaona mukana wokusvika kwaMutoko, paMutoko prison panoona mukana wokusangana nemusikana anonzi Kelly Muchiriri ane makore 18 years, uyo ari muusungwa. Saka panguva ino regai tinzwe zvizere kubva kuna Kelly kuti imhosva ipi yakaparika kuti azenge ari mukati meusungwa muzuva ranhasi. Ndinokuchingamidza Kelly. Wakadi yako Tiripo makadini? Tiripo wakadi. Tingadawo kuziva panguva ino isu nevadiwa vatariri vari kuona kuti imhosva ipi yakaparika Kelly kuti uzenge uri mukati meusungwa muzuva ranhasi. Mugore ra2024 ndaigara kwaJani ndakasungwa pamusoro pekupa vana vadiki nzvimbo yekunge vachiitira chiure. Okay. Tinoda kuti unyatsotaura zvizere kuti chii chakaitika kuti tizosvika pakusungwa kwawakaitwa. Ndichigara kwaJani ndaigara pashopu inonzi kwaBoskelas, ndichiita zvekutambawo ndichibhadharwa rendi nekupiwa chikafu zvongotsvaga kurarama. Vasikana vakabva kwajejeje, kunonzi kwajejeje kusaidi ikoko, kwaive neshamwari yangu. Shamwari yangu iyi ndo yakavadirekta kuti mukaenda kwaJani muchida unoita zvekutsvaga mari munosvika muchiwana mumwe musikana wandowirirana naye anogara paJani ipapo. Vasikana ivavo vakavauya vari 2, but vairatidza kuti vanga vari vana vadiki. Mbva vasvika kwaJani ndobva vandivoya vabvunza pandogara, ndobva vadirektwa, ndobva vauya, ndobva wanditi ndikukumbirawo kutaura nemi. Bva ndaenda inda ndisingavasiyi. Ndikati masimba here, vakadayira. Zvikanzi tadirektwa kuno kuna Michelle, ati ndine shamwari yangu inogara kwaJani, tiri vanin'ina vake. Saka patadirektwa kunoku, saka tiri kukumbirawo room yekungogara for 3 days tichitira madhiri edu. Indakangotiwo sevasikana vanenge inini handingakwanisi kuvanyimawo pekugara because vangoti 3 days tichitsvaga mari. Tikangotsvaga mari yedu pa3 days totsvaga imba yedu pekuita pekugara. Ini ndosimbozviitawo ndichienda kunotsvaga mari, ndichiita zvekupinda mumabhawa. Vasikana ava ndakavayeupa nepekugara, zvishuwa ndikavapa, but ndaisaziva kuti vanga vari vana vanga vatiza chikoro. Vasikana vakatangoita madhiri avo paJani vachikechesa, vachirara nevarume vavo vachipiwa mari dzavo. Vasikana ava ndakazobuda navo ndichiti handei Cornerstore timbonoita zvekutsvaga mari ikoko tichifara tiriko. Takabuda mva taenda kuCornerstore. Tasvika kuCornerstore takapiwa pekurara, mva tarara masikati, takabhadhara imba yedu $10 yekuitira madhiri. Mva taswera takarara masikati. Manheru mva tageza, mva taenda kuBhawatesi. Inini ndaishori ndichirwara because ndairwara nemudumbu. Saka ndaingoipa kungoti sevamwe vangu rega ndingoendawo navo nditi.
bva tatoenda tese pabhawa bva tanga kunwa doro. Vasikana vakasvika pakuwana varume vavo vairi bva vatanga kunwiswa doro nevarume ivavo. Inini hangu ndaingozvitambira because ndiri munhu anofarira kutamba. Saka vasikana ava vakatanga kunwa doro nevarume avo. Ndobva papinda vamwe varume 2 ndobva vavabata. Ndakatanga sevamwe vangu pamwe pane vanhu vada kuroba vasikana. Izvo vanga vari baba vacho vanga vatuma kuti ndiye munobata vana vangu vari mushopu. Ndobva vauya ndobva vavabata. Saka ini patime ndakada kuti nditaure zvikanzi iwewe ndiwe kudzidzisa vana vedu chiuru. Bva ndatobatwa bva ndaiswa mumota. Ndobva vauya neni bva vandisiya papolisi paMutuku. Kati kwainini mhosva yangu ndiye zvikanzi uri kudzidzisa vana ava chiuri. Vasikana taure chokwadi pane wandiri kudzidzisa here chiuri. Vasikana ava vakabva vatanga kutya kuti vabudire pachena mubereki wavo. Vakabva vatanga kunyepa vachiti wewe ndiwe watiri chiuri uchititsvagira varume. Zvinova zvinhu zvakandisvitsa kuti tanzwa nyaya yako Kelly, ndofunga tichata tichidzoka mumashure. Tikada kuziva kuti iwewe nawati boss killers ndizvo? Boss killers. naboss killers vakazokupa pawanga uchishandira makanga masangana kupi kuti uzonge muchiwirirana kuti ndakupa uchiya uchitamba apa uchiita zvawaita izvo mabasa ako awaita ya? Ndiri muno muMantoko ndakatsvagirwa basa nemumwe musikana anonzi Melissa. Ndakamutsvagira basa kwaJani. Bva ndatanga kusenza panonzi paKabhegi. Ndangosenza ikoko ndatongotanga kunakirwa nenzvimbo iyoyo sevasikana ndichitongogara ikoko. Ndichingotiwo pano napo ndogara. Sometimes ndomboenda kuHarare ndichidzoka ndichigara ipapo. Saka vakazongondionawo nenhau yekutamba kuti ndaingopinda mubhawa nditanga kutamba ndichinakirwa hangu neredhiyo ndichivaraidza ndichitsvaga mari. Ndobva vati achiuya ugare pashopani pangu uchitamba hako redhiyo mari ndinokubhadharira chikafu ndichikupa. Alright, saka pashopu paboss killers paiva nebhawa here kana kuti anga ingoriwo shopu yaitengesa zvakasiyana siyana? Kumaprice Hook inenge iri shopu yakasangana mune doro mune grocery. Mune grocery. Wataura kuti ndakatanga kushanda, saka wakatanga kushanda uchingoshanda kwegrocery usati wauya kuredhiyo kutamba uko? Alright. Vasikana ava vachitanga kuuya kwauri tizoita nhoroondo sekutaura kwawaita, vane pavakambokudza here makore avo? Vasikana ava ndifunga ini ndine 18 years handete. Ivo vaitaura kuti ini ndine 16 mwachiti ndine 17 ende maages avo avaitaura vairatidza kuti zvishuwa pamwe ndo makore avainawo. Alright. Sevanhu vanenge vachida kuita basa ravo plus kungotaurawo sevasikana muchingobvunza navo. Alright. Ivo pavakasvika kwauri vaiva nemari here kuti vazokwanisa kuti kukupa kuti vakati vanoda pekugara ndizvo zvawataura? Kana ndisingarasiki vakati vanoda pekugara. Vane here mari yavakakupa kuti isusu kuti timbogara apa tinoda kumbobhadhara renti? Iwe uchivaona vachitanga kusvika kwauri? Havana mari yavakandipa. Vakasvika nemuzita reshamwari yandaitamba neanonzi Mishi anova ndiye akavaidirekta kwandiri kuti kana muchida kutsvaga mari munogona kusvikira mumaoko eshamwari yangu anokwanisa kumbokubatsirai nepekugara muchiitira madhiri enyu. Alright. Mishi uyo aiitawo zvawaita here basa rako iroro rekutamba redhiyo kana kuti? Mishi anosenza mushopu yekwajejeje asi ari kuti vasikana ava hanzi vaigara kumba kwabamunini vavo. Ndobva wadzingwa nabamunini vavo ikoko kusaidhi ikoko nenhau yekuitira chiuri pamba. Ndobva wasvika pana Mishi ndobva wati kuda kurira panapa. Mishi akati inini ndinogara like tuckshop panzvimbo pacho inenge tuckshop like. Saka kuti varare vachiita madhirawo hapana dzimwe dzimba munenge matiwo mushopu. Saka kati ndinobirwa zviri nani muende kwaJani asi kana muenda kwaJani munosvika muchiona shamwari yangu inokwanisa kukubatsirai. Tazosvika pakuti wakati wakasiwa mapurisa ukaenda kukoti. Uchienda mukoti iwe waiva nemumiriri here? Ndandisina. Wanga usina mumiriri. Mutongo wako uyu ndaona wanditsanangura nechishona. Uchiri kurimemba here kuti vachikutsanangura nechirungu vaiti chii? Vakati permitting young children to be a prostitute handizvo zvinhu. Alright, ndo zvavakataura. Iwo uchizonge uchipiwa mutongo, vadiwa vatari vangada kuziva kuti une mhosva iyoyi yavakakubata nayo yekupa vana vadiki pekugara kuti vaite zvechipfambi. Wakapiwa makore mangani? Ndakapiwa 18 months ndibva wandibvisira 6 mbva dzasara 12 kuno kumva ndabvisirwa 4 wakasara 8. Wakasara 8. Saka wakapiwa 8 months. Yes. Saiwe uchipiwa mutongo weKelly wakanzwa sei?
mumwoyo mako kuti ndakutotongwa kane mhosva nevanhu vandaifunga kuti ndiri kubatsira? Ndozvawataura kuti ndaifunga kuti ndiri kungobatsirawo? Ndakarwadziwa ndiri munyika ende zvakandiremera because ndiri munhu angasati ambopindana neizvozvo. Ungasati wambosangana nekupinda mukoti nekusungwa. Alright. Iko kwacho paunga uri mukoti panewo hama dzako here dzakauya kuzonge dzinewo dzichipiwa mutongo? Hama dzangu hadzisi kunoku ende hapana ari kuzviziva kuti ndiri kuraramira ndiri kuno. Hapana ari kuzviziva. Ndichada kuzosvika idi pakuti zoziva kuti sei pasina anoziva. Ko ava vana ava vakazoitwa sei mushure mekunge musi wacho iwoyo uchisiwa mapurisa? Wakazombosangana nawe here kana kuuya kukoti kana hama dzavo dzakauya kukoti musi wacho? Vasikana avo ndakasangana navo vachiuya kukoti vakauya tikatobvunzana mubvunzo. Tikati vasikana taura chokwadi ndokwakangonaka. Kana ivo vakabva vataura vachiti aititsvagira varume, handiti aitsvagira varume achitipa varume vakanaka iye achipiwa mari. Mumwe akati mema akapeya 3000 US. Mumwe akati hanzi ndakaenda naiti ye100 US ndikapiwa $3 imwe 100 yese akapiwa memo. Ndikasvika pakuvabvunza kuti ini ndakazvitarisa hakuna short time inoita night inoita 100 US. Kana zvikanzi nyangwe munhu ane mari haazombosvika pakupa 100 US kana 3000 yamuri kutaura. Asi dai mati henyu kana 20 kana 10. But vasikana ava ndakangoona kunge pakangoshanda nhau yekunzi vana vadiki handisivi. Ndo zvakangoshanda chete. Saka iwo ndo mbowa wakapa mukoti vasikana. Alright. Tichida kuchita futi ngeda kunzwisisa kuti saka iwewo wauri kutsanangura apa iwewo waingoita zvekutamba mabhawa, wanga usingazoite basa iri rekuzotengesawo kuvarume kana kuti nekuti handina kunyatsopanzwisisa ipapo? Inini kutamba mabhawa ndaitamba but zvezvekupinda mabhawa ndaitawo zvongotiwo nhasi kwete zvinoita vamwe zvekuti vanotoita zvekutoti nhasi ndo basa rangu chero kwete. Ndetongoriwo zvongotiwo nhasi ndaonawo munhu ane mari. Alright, ane mari. Kana kuti ari kuda kuti unwawo doro neni angonditiwo ndiri kudawo kupawo mari yenaiti. Saka wanga usingaiti zvekutengesako? Handisingaiti zvekubva ndatoti ndo basa rangu randiri kuita. Iwe chako waingoda kutambawo mabhawa chete. Alright, tazoona wapinda musungwa watongwa mutongo wako. Tingada kuziva kuti iwewe Kelly kukura kwako nekuti apa taona kuti wakazouya ukasangana naBoss Killers nezvese zvakaitika. Vadiwa vatanoda kuziva kuti Kelly akambokura sei kuzozasvika pakuti ndakunoenda hangu kutsvaga koko ari kutaura mazita ari kutaura kuzvimbo ndokuna kumarasika. Saka kuzoti pawakazonosangana naBoss Killers wakanga wambokura sei muupenyu hwako kusvika pa18 years apa? Inini ndikumusha kwedu kubhoyera kwaMurambindi, Makumbe Mission, toti Muchiriri village. Ndakakura nambuya vakabereka mbuya vangu, amai vababa, mbuya vakabereka mbuya nevababa. Kuti ndakakura hangu zvakanaka. Chikoro ndakapinzwa kusvika grade 7. But pakukura pane mashoko akasiyana siyana anotaurwa nemubereki. Handizivi kuti kunenge kuri kutsamwa here asi anoremera inini. Vakataura muromo kuti zvezvokunzi kuchikoro munonzi uyai nezvidhina muwane kutora mari dzavo dzenyu. Imari dzavo dzandokwanisa kuzotora. Grade 7. Bva zvanzi nakoko inini handichisina mari yekukwanisa kuti uende kuchikoro, uri kutopedza mari yemwana wangu because ndaipinzwa nemwana anogara kuchifa anonzi Jeni Tarwirei. Zvikanzi ini handichakwanisi, uri kutopedza mari yemwana wangu. Yandingadai ndichipfeka masutu handisina mari yekuti ndingakwanisa kunge ndichikubhadhara kuchienda kuchikoro. Saka patime yazvakaitika izvi baba vangu vakabva vashaya. Inini kubva ndiri grade 3 kusvika 7. Baba vangu ndakavaona ka1 grade 5. Ndakangoenda kuona ka1 zvekuti anombogara futi nguva yakareba navo. Ndobva vashayika nda grade 7. Saka kakechitu kuvaona. Saka pavakashayika ndo pakataona kukunzi ini handisisina mari yekuti ndikwanise kunge ndichikuendesa kuchikoro. Saka patime iyoyo ndakangofunga kuti zvireruke pamwe kuroorwa kwakangonaka. Ndakatanga kudanana nemukomana ainzi Ronald Chigwedera. Ndadadana naye hatina kutora nguva takabva taroorana.
akabva ndatizira, ata zvekutizira. Ndatizira ndatanga kugara kumba kwana Roni, asi ndaishungurudzwa, funga kusina rugare, nekuti vanhu kwana Roni vaiti mukadzi wako hatimude. Vekumbawo kwedu hongu vaive nekugunun'una asi vanga vasina sitereki naiyeyo murume wandandinaye. Takashungurudzwa zvokuti takatangosenza kunana Mutare. Tichibva kwaMutare ikoko takasenza mapurazi. Zvakaitika kuti tizoenda kusenza mumapurazi, ndakasara kumba. Murume wangu akanyengerwa natete vake kunzi enda. Murume wangu akanyengerwa natete wake kunzi enda kwaMutare unosenza ikoko utize mukadzi ndichiri nenhumbu. Ndobva ndasara maMurambina, ndobva ndatanga kugara natete vaye. Tete vaye vakatanga kundishungurudza nenhumbu yangu. Infect tongoti musi wakasimuka tete, musi wakasimuka murume wangu ini. Tete ava vakanditi murume wangu aenda kumba kumhiri posi kwabva kwaMurambinda kuenda kuGombe unofamba netsoka. Handiti akaenda ikoko. Tete ndobva vasara, ndobva wanditi Amaniro. Iye akaenda kunorara ikoko, mbva anditi Amaniro uye hatirare tese murume mumwe chete, mune mukwasha naivo neni. Tete ndakapinda murume imomo, vakatombonzi naLandlord koma direi kupinza ambuya mumba vadi kuyozorara nesi, zvikanzi akangonorara ikoko chete. Chotaura kumurume wake kuti akarara naLandlord. Takarara murume mumwe chete. Tete nemurume wavo vakaita bonde ndirimo. Murume wavo vakasvika pakunyengera murume wavo kuti dzika pasi uteste ambuya kuti vari kuda murume. Murume wavo akadzika pamubhedha, ndobva atanga kundibata asina hembe dzanga akapfeka. Ini ndakarara pasi. Andibata ini ndakazvinzwa ndobva ndasikirima. Tete vaye vabva vaita kunge vasina. Pandakasikirima ndobva ndabuda panze. Murume wacho ndobva atombonditeera asina hembe. Zvino zvakaita kuti ndirare panze musi wacho. Ndabva ndarara panze kunze kwachena ndichitoda kusuka maplates, ndichidongorera nepasaidhi, handidhoo warivhura kusaidhi kunenge kune mubhedha wekunooneka because paine kitchen pakati. Ndobva ndaona tete varimo nemurume wavo vakatorara. Ini handina chandakakwanisa kutaura, ndikati ako tete murimo? Zvikanzi hongu ndirimo, hamurora hongu kunojambuka. Zvese zvangu muchiita ndandichizvinzwa zvese. Murume wangu paakauya amasikati, ndakatraya kuti ndimuudze kuti ndizvo zvaitika. Murume wangu anokwanisa kuzviita sei? Haakwana kuzvikwanisa kuzvitora sezvinhu zvakakosha. Akabva ati nekuda kwokuti hatina pekugara, plus futi ini ndinoda kuenda kubasa, handina pekuti ndingakusiya. Saka wotongogamuchira zviripo, isusu hatina chatiri kuziva. Murume wangu masikati wacho akabva atorwa nemukwasha wake, ndobva aperekedza maMurambinda murengi, ndobva atakurwa nemota ndobva aendeswa kwaMutare. Ndabva ndasara natete vaye vaye. Zuva richingoti rakutononyura dhei iro raenda, murume akabva atanga kundiudza kuti hauna kuroorwa pano, enda kumusha kwawakaroorwa. Ndatanga kundizvova nenhumbu yangu. Zvezvokuti vanga vakungondishungurudza nguva dzese. Ndikasvika pakurara murengi meme ndasitikidhi nenhumbu iyoyo kuti ndiende kumba zvairema. Kozi tarisei machengeterwo andakaitwa kuti ndichienda futi nenhumbu zvakurema, handina kana chandakabvisirwa. Kobva ndazouya kuzotorwa nemurungu. Pane munhu akatofona kunzi pane munhu ari kungorara panapa ari kuti ndini munhu akadai akadai akaroorwa. Ndobva vauya mbva wanditora mbva waenda neni kwaMutare. KwaMutare iwo ndakasvika papurazi paaisenza kudhuze nekumanika bridge. Hatina kana kupedza mwedzi, basa rakabva rapera. Basa rapera, takabva ikoko mbva taenda kwaHodzi kuna tete vacho, mbva tatanga kugara ikoko. Hatina kutora futi nguva bhosi pamba patete vacho vanga vasingatodiwo. Kozi inhau yeukama, vanga vasingadiwo muroora aripo. Mbva vachitsvagira basa, mbva tatangosenza papurazi zichitambiswa 15 years. 15 years handina kutora nguva, ndakabva ndarwadziwa nepamiri zvikanzi anofanira kuzvarira kwaMurambinda. Mbva tadzoka kwaMurambinda, ndibva ndasununguka mwana. MaMurambinda meme hatina kukwanisa kumugara, tichingotambudzika. Mabasa ataisenza, mari yacho ndandisingaoni chayaishanda.
plus mabasa acho ataisenza ndaishandira 15 years upere kwemwedzi. Tobva tati 2023 bva taenda kwaMutsare kunonzi watokanganwa zita racho. Takaenda kune imwe nzvimbo bva tatangosenza futi kumapurazi ikoko. Bva tazofonera nabamunini wacho zvikanzi uyai kuno kwaMutoko. Bva tauya kwaMutoko bva tangosenza pamadzeka. Asenza pamadzeka bamunini wacho wakabva watanga kuti nini muroora handisi kuda kuti aswera ari kumba kunogara kunobasa kunosenzera murume. Ndobva ndatanga kuswera ndiri pamba paatizvara. Ndobva wazondisiya ipapo wachienda kuKrismasi. Mbva wandisiya ipapo wachiti muroora Sara uchita sei wakagara. Murume wangu anga asingauyi asi akandisiyira ndine half bucket rechikafu half bucket reufu ne2 liters quota ne2 kg yemachanzi. Zvinhu izvi hazvina kulasta kana 2 weeks apa ndine mwana yamwa pamukaka. Saka pane vamwe baba vanga vakaudzwa kuti vanouya vachiona tsuro everyday. Baba vangu ndakavakumbira kuti vauye nemuriwo. Baba ndobva watanga kuuya nehuku. Ndatanga kudya huku. Murume wangu ndichimuudza, baba wamisi handinewo muriwo. Iye aindudza kuti handinewo zano randinaro. Zvosvika kuti baba vakatanga kundiapproach handidi kunyepa. Ndakatozongosvika pakudanana navo because of situation. Asi handina musi wandakabata kunze kuti ndini ndakataura kumurume kuti baba ava ndiri kudanana navo. Murume wangu akabva atoti inini handichade kukuona. Ndobva ndapandaona atanga kugara naMelisa ndokusondotsvagira basa kwaJani. Ndosvakaita tozosangana naBoss Killers. Ndingada kuziva kuti watiyo gogo vakakuti handisi kupedza mari yemwana wangu wangu achapedza grade 7. Ndopakauya pfungwa dzekuti kuroorwa kuri nani. Saka ndingada kuziva kuti paitika zvese zvekuroorwa nemurume wako waiva nemakore mangani? Ndandine 14 years. 14 years. Uchizobereka mwana wako wangu wane makore mangani? 15. Wangu wane 15. Saka baba vemwana hamuna kuzombonana kubva musi waasina kudzoka paya? Baba vemwana takatorarama tese. Paasina kudzoka takatoenda ndakamuteera pane munhu akauya wokubasa kwaaisenza. Ndobva afona kumurungu wacho kuti pane munhu wamakaenda neye ane mudzimai ari kunoko ari kuraramira muStreet Kid. Ndobva azoyozonditora bva taenda tese kunorarama tese. Ipapo ndandapanzwisa ndakandichireva apa pekuti pawakazogara naTezvara wasiwa naTezvara uchizonodanana nababa vaye vaikugera muriwo. Ndiri kuti murume wako achizozodana baba akazombodzoka here kukutsvaga kuteera kwawanga kusenza kwaJani uko, kana kuti haana kuzombvira kutsvaga? Haana kuzombobvira nditsvaga kusvika pari zvino. Kelly, iwe ndiwataura ungada kuziva kuti saka iwe pawakazonogara naKelly mwana wanga wamusiya nani? Pawakazonogara nekuti shamwari yako mwana wanga wamusiya nani? Patemi yakaitika zvinhu izvi effect handina kutanga nekungonogara neshamwari. Ndakatomboraramira muno maMutoko. Saka ndaiti ndandisina magombezi, mwana achipindwa nechando. Chikafu ndaimupa chimunya chaitonhora zvekuti ndaikumbira pane vanhu kuti ndiri kukumbirawo rubatsiro mupewo mwana wangu chikafu. Iye kwavari kwanga kusingasvikiki aitondiudza rafu. Anga asingadi zvekutotaura neni murume wako. Saka mani ndakatoona kuti mwana wangu anogona kusafa nenzara, anogona nenhau yekudzisawo chikafu chinotonhora. Ndikati inini handina kana kuti nditsvage basa. Ndaiudzwa kunzi ko mwana achiri mudiki unonisa kupi, zvoita kunge zvenhepo. Pandazongosvika pakuti ini ndakuriska. Pandaenda kuna baba vake, baba wamisi imi muri kumwa tii inopisa, inini handina chandinacho, hongu takasiyana. Ndikakumbira kuregererwa kwauri ukatadza kundinzwisisa. Ndakuchikumbirawo wako kuti umbondichengeterawo mwana kusvikira ini ndawana basa ndouya ndichitora mwana wangu. Baba wamisi musi iwoyo
akangotora mwana mbva atomuendesa kuna tete vake. Ini mangwana makuseni ndichidzoka samai vekubereka mwana ndakafunga kairi kuti kuini ndeiendesa mwana rega ndidzokere ndotora mwana wangu. Bva ndatosvika pavomesa vachiti mwana ndatoendesa. Saka kubva ipapo mwana wangu handisati ndambomuona. Ausati wambomuona. Apa aitaendesa kuna tete vapi vacho? Vari kumaundarweni. Vari kumaundarweni. Mwana anga ane makore mangani paakazinga kuenda kuna? Mwana anga aine 2 years akufamba. Right. Tangunzwa pati kuti baba vakazokaona kaviri. Hatina kunzwa kuti saka mai waivazivira ungokamboona mai vako here kana kuti haunombiraona mama vako? Right. Nyacho inosirisa nyaya yako. Tanzwa sezvo wazotaura wazosvika pakupiwa mutombo wako wapinda mukati mejeri. Ndinovimba kuti kana muri muno mujeri munewo zvakawanda zvamunodzidziswa, mapurogiramu akawanda ekuita kuti usangogara uyezve pfungwa dzisawandirwe. Saka panguva ino Kelly ndingada kuziva kuti saka iwewe wakamirira kuti upedze mutombo wako uyu ndeipiwo purogiramu zvauri kuitawo uri mukati mejeri muno? Purogiramu iripo zvamanje yatiri kuita ndeingori yezvimbembembe, traditional dance. Seni hakundofarira zvekutamba. Right. Pawakaona vachitamba wakanzwa sei kuti tozojoina toona vachitamba nokuti wandiudza kuti nyaya yakatangira kuti ndaingoda zvekutamba? Munomu vakangonzwa kuti musikana uyu anotamba nevanhu. Unoziva kuti vamwe vanhu vanenge vakutokuziva nembiro kuti musikana uyu anotamba. Watongonditi chimbochitambirawo. Pandatongotambawo zvezvenhu vatomboti takukuendesa kuzvimbembembe. Ndosaka ndiri kumaarts. So iwo zvikukunakidza here zvekutamba izvi kana kuti zvinokupa dzimwe ndangariro dzawakasiya kunze? Zvinongoitawo kungoti pfungwa dzangu dzimbomira kufunga zvakadzika. Zvinongoita kuti ndingozvigamuchira kuti ndozviripo. Because zvamai manje ndichiri munhu ari pakati pekufunga zvakadzama. Pakati pekufunga zvakadzama. Kubva pese pawakabva kwawaigara kuna gogo kusvika nhasi, pane here hama dzakamboda kuzama kuti dzikutsvage dzikuye dzichikuonawo kana kuti? Ndinganyepe. Hapana. Kunze kwagogo vanonzi Jeni Tarwire ndambotaura. Ndivo ndakambosangana naye achiita zvekupa vanhu zvezvokuti manesi anofamba achipa vanhu mapiritsi vanotestwa vachita sei. Ndivo ndakatombosangana naye. Apa wakasangana nawo uchiri panze? Hapana, nditori kuHarare kuzengeza 3. Alright. Makatombotaura nesi here kana kuti? Vakangonditi warova tinonosangana December yatabva iyi Christmas kumusha. Makazosangana? Aiwa kwete. Hamuna kuzosangana. Panguva ino Kelly, chii chaungada kwadiwa vatari vanga vachinzwa nyaya yako, rubatsiro rwauda kubatsirwa naro uri mukati meusumba pari zvino? Ubatsiro nechitongobatsirwa naro ndiri zvamai manje hapana kana anombouya wachindiona, ndiri kutobatsirawo nemagati chena. Saka kana paine hama yangu inokwanisa kunge ichitondionawo anongokwanisawo kuuyawo ondibatsirawo. Alright. Hama yako unogona kutaura kuti senemu kuti tiite tichinzwisisa? Anoshandisa muchiriri. Muchiriri. Vanoera mwoyo sino. Vanoera mwoyo, uda kuti vave vakuzokuona. Alright. Tataura tanzwa. Panguva ino ungave une zvinhuwo zviri pamwoyo pako zvichidai nini pandataura newe pane zvimwe mibvunzo yandasiya yauri kuda kuti pamwe dai vandibvunza mubvunzo ndaigona kupindura. Saka ndakupa mukana tichipendere chirongwa chedu kuti utaure zviri pamwoyo wako iwewe. Pamwe zvausati wamboudza mumwe munhu. Since wambonditaura pakati penguva ino ndichiri kuita kakushushikana mupfungwa. Saka ndakupa mukana kuti umbotaura zviri pamwoyo pako ini nevari kuona timbonzwawo kuti chii chiri kufunga Kelly panguva ino. Pane chinhuwani chinondirwadza chokuti dai ndazivawo amai vangu handivazivi. Ende pamwe dai vanga varipo pamwe zvaive nani. Nguva nenguva ndo misodzi yandongoburitsa. Nekuti ndikazvitarisa
mbuya vangu vangoberekawo mwana wani mukomana, baba vangu vakaberekawo inini ndikaberekawo mwana wani. Saka chandinongo zviri pakati pekufunga ndechekuti dai ndangozivawo chero guva ramai vangu, iye zvekare pandinobudawo munomu ndigosanganawo nemwana wangu uye ndigovewo upenyu kana paine hake anodawo kuroora, murume akatendeka asingazondishungurudzi. Munoziva kuti tizopinda mabhawa inauye masituation yekuti unogona kunge uchishungurudzika pamereji yaunenge uri nenhau yekumabatirwo unenge uchiitwa, plus kumba kwenyu sometimes kunenge kusasadzokeki. Ukama unoziva kuti unosvika pakutaura kunzi ukama hwangu newe hwatoperera ipapa, handichisina mumwe zvandichada kumashure kwako. Saka nhandichitongotiwo chero murume anongodawo kuroora, kuda kuva nemba yako, kuva nemba kana basawo. Kozvome manje muno mandakambokumbira kuti ndiwanewo bhethi, ndibudewo ndane bhethi nechitupa, handizivi kana vakandimirira, kana basa riri nani remaoko chero remumba, remushopu hangu kwete, remushopu wausikurida, remumba kana rimwewo risiri rezvokutengesa. Aiwa, tinokutenda Kelly Muchiri, ndizvo ndagona ka nekutaura nesu. Ndinovimba muri yeZimbabwe, yanzwa nyaya yako, wataura kuti nini kana ndabuda ndodawo murume akatendeseka, kana kuti ndinodawo basa remumba, uchitaura iwewe. Saka tinokutenda, tinovimba kuti uchava nenguva yakanaka wakagarawo munomu, kudzima tichizosangana nezvakare wabuda mukati meusungwa. Muri yeZimbabwe ndiye Kelly watanga tichitaura naye, musikana ane 18 years ari muusungwa. Ataura iye akati nini ndakatongerwa musha yekuti ndakapa vana vadiki pekugara kuti vachiita zvechipfambi kana kuti zvechikure, asi iye atsanangura akati inini handina kuziva vana avo kuti vaiva vana vadiki, ndakangotiwo ndiri kuvabatsira, uyezve mwiri dzavo dzairatidza kuti vaita kunge vanhu vakuru. Ndo dambudziko rakasangana nemusikana Kelly achizonge achipinda muusungwa muzuva ranhasi. Ndinongoti kwamuri muri yeZimbabwe, ndofunga chichemo chake machinzwa, akumbira akati ndokumbira kuti nyangwe ndazobudawo muno ndiwanowo anoda kundiroora, murume akatendeseka, nekuti pamwe pacho tinopinda muzvinhu zvatisingadai kupinda nokuda kwemasituations. Apo nguva ino regai ndikusiyei ndichikutendai nekuona chirongwa ichochi. Ndini wenyu Pelagia Kwampurwa kana kuti Sokostina. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.